Haleluya. Musoro weshoko muzora nasi unoti chisipo pauri imari chete kwete chipo. Ndaverenga zangu kubva mubhuku ya Muparidzi chapter 10 verse 19. I'm Apostle Miracle Prince, the president and the producer of the Voice Daily Devotional broadcast. Haleluya. Verse 19 inoti mutambo unoitirwa kuseka uye waini inofadza upenyu, asi zvose izvi zvingawanikwa nemari. Rechirungu robva rati a feast is made for laughter and wine maketh merry, but man answereth all things. Haleluya. Uri kutambura uri pauri muzuva ranhasi, you are trying kusanganisa zvinhu asi zviri kuramba. Why? Nokuti hauna mari. Vamwe mune makosi amuinawo, but ari kuda kuti murambe muchienderera mberi, nokuti pane zviri kudiwapo. Pari kuda kuti uendere mberi zvakare, asi uri kutotadza kuenderera mberi. Why? Nokuti hauna mari. Haleluya. Chisipo pauri imari chete kwete chipo. Chipo unacho asi kuti mari ndo yausina. Ukawana mari ipapo pauri muzuva ranhasi, iwe wega unobva waona kuti zviya zvandaida now zvazoita manje. Why wakutaura uchidaro? Nokuda kwokuti wawana mari. Chisipo pauri imari chete kwete chipo. Zvipo munazvo asi kuti zvakatsikirirwa nokuda kwokushayirwa mari. Kana dai makawana mari, kana kuti dai mukawana mari, muchaona zvinhu zvichifamba zvakanaka. Hallelujah. Say I love Jesus. We have to pray unto the Lord tine kutenda pazvese zvatinoda uye kusanganisira pane zvatinobatawo nemaoko edu zvitipewo mari mukati meupenyu hwedu. But hatifanire kuona mari saiyo yava mwari wedu, aiwa, asi kuti tinofanira kunamatira kuti maropafadzo auye mukati meupenyu hwedu. Hallelujah. Say I love Jesus. Saka mari inodikanwa na mwari unodikanwa zvakare muupenyu hwedu, but usazorasika nokuda kwemari. Haleluya. Chisipo pauri imari chete kwete chipo. Haleluya. Say I love Jesus. Vazhinji vedu mune maskills akawandisa ekuita muupenyu, asi kuti nokuda kwemari yamusina yekuti mutambe nayo, zvinhu hazvionekwi sekuti pane kwazvinoenda, nokuda kwokuti hamuna mari yekutangisa izvo zvamunoda kutanga nazvo. Vazhinji vedu makaropafadzwa mukuita mabusinesses, mukuita zvimwe zvinhu zvihombe zvakasiyana-siyana, asi nokuda kwokuti hamuna mari yekutangisa zvinhu izvozvo, saka munobva maita sokuti you are useless. But hamuzi useless. Rambai muine kutsungirira muna Kristu Jesu. Chisipo pamuri imari chete kwete zvipo. Zvipo zviripo, asi kuti zvinoda kuti munamate Mwari vagokupai mari kuti zvipo zviri pamuri zvigotanga kuchimanifesta mukati muupenyu hwenyu. Haleluya. Saka mulife unofanira kuita zvimwe zvinhu zvinokupa mari every month, like a small business, but muchenjere nokuti mudzi wezvivi ndiyo mari, asi kuti munamatire kuti Mwari vakuropafadzei nemari nezvimwe zvinhu zvamukakwanisa kuti murarame nazvo muchiri pano panyika. Haleluya. Ngatidzidzei kutsungirira kunyange tisina panguva ino. Haleluya. Mwari wokudenga vachatiita zvakanaka, nokuti ukavhura Muparidzi chapter 7 verse 8 inoti kuguma kwechinhu kunodarika kutanga kwacho. Uno moyo murefu anokunda ano moyo unozvikudza, kureva kuti kana ukadadirwa nevanayo mari panguva ino asi iwe usina, asi ukaramba wakatsungirira uine moyo murefu, kana nguva yako yakwana, Mwari wokudenga vachakuitira zvakanaka. Zvese zvisiri kufamba zvakanaka zvichafamba zvakanaka. Saka hama mudikani, ramba wakatsungirira zvinhu kunyange zvireme sei, zvinhu kunyange zvigozhe sei. Usaona sokuti iwewe hauna chipo. Chipo unacho, asi kuti chausina imari chete. Saka ramba wakatsungirira, Mwari wokudenga vachakuita zvakanaka. Hallelujah. Be blessed. Once again, I'm Apostle Miracle Prince. To God be the glory.